Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Uncle Saint is my name. So, chokutanga nditi chokutanga ndechekuti I kindly ask you to subscribe. Kusubscribe it's for free anditi wonaita kuda kumhanya unopinda 200,000 subscribers. So let's subscribe kana usati wanga wasubscribe. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. So nhasi ndoda kuti ndimbotaura zvishoma pamusoro kana unoda kungokomenta zvishoma pamusoro penyaya yakataurwa nevanonzi ivo Bishop Mabhiza. So Bishop Mabhiza is the leader of the apostolic sect inonzi iyo St. John's anditi ku St. John's vamwe vanoiziva zvakanyanya nekuti ndo kereke inopindwa naMambo Duterere vai vanopfeka zvegreen anditi vanenge vakasunga madhuku ewhite varume anditi so bishop wavo kana kuti mutungamiriri wekereke yavo ndo vane mashoko avakanga vachitaura vachiratidza kuti zvone aiwa vekwaMarange ndo vakuru kuchiuya Johani Masowe namadzibaba Moza namadzibaba Odza vepaVelvet madzibaba Owen anditi zvichidaro nevamwe vano mazuva ano there's a new guy online anonzi madzibaba Dispenser anditi muprofita anotonhodza Africa anditi also he is from the Johani Masowe sect, apostolic sect anditi so Bishop Mabhiza was saying, I am the last boy of the Masowe's anditi is the last born first vari vana Marange vaya veMazuda anditi nendebvu I think vazhinji munovaziva vanoita madzimai akawanda so ainga ichitsanangura kuti aiwa ndove kutanga tevere ana Johani Masowe ana madzibaba Mozi pagwanzura nevamwe vakasiyana ana madzibaba Owen Velvet uko nevamwe vakadi vakasiyana siyana pedzesere iye ameno kuti ndizvo here kune vanozva zvemapostori why ndachitora kuya nacho panapa handitonzwisisewo ndoda kutonzwawo comment section kuti vanoenda kuMasowe zvakambomira sei panyaya yemapostori akasiyana siyana kubva kune vekwaMarange kuuya kuJohani Masowe echishanu kuuyawo kune St. John's zvinombofamba sei also tinonzwa mazita akaita ana Krebi ana Gabroni ana all those names mazita awa akanyorwa kupi mawana kupi especially the Johani Masowe vasingaverenge bhaibheri kuti munozviwanawo kupi anditi munozviwana kupi Johani Masowe kuna vasingaverenge bhaibheri vanoverenga bhaibheri ndibatsire futi papa ndoziva kuti Johani Masowe kunoverengwa bhaibheri here kumaprofita vanoti bhaibheri munya ndevapi ziya but zvandiroda kuti munge muri munoona kavidhio kanotera by St. John's leader Bishop Mabhiza. Imonyorawo comment section kuti what do you think about what he was saying about this video I'm making today. From Uncle Saint, the only Zim Uncle for now, it's much love and God bless. The last boy mimba ya Johani pakauya Johani kwa mumberume uko kumkono kuMozambique mkosho kwa Marange anoti ini ndauya ndakabata Sabata ndanzi ndirega kupisa ndebvu ndanzi ndigure musoro asa ana kupiwa limit yevakadzi vanoda akauya zvakare kwaRusape kwaganda nzara kwamasedza akasokona mukomana uye anonzi Shoniwa wamunoti susupenzi kana baba Johani akasvika akati nekuti zuva rino pakaonekwa nomusochina na 3 uchadedza nguva yati Jestens kurati nguva yakasungwa asungirwa nawe chokwadi chekuti akabva kuna baba uye akauya through mimba yamai Maria Musandi akatuya mao sesu akadya bota sesu akatodya uderi Jesu akatodya uderi sesu asi asiri munhu ari Mwari pachake samawiri akaita nemaendero akaita nemamukiro akaita kwakafa ukatarira kuti akanaka futi masedza anobva anzi nemusi wechishanu kuseni nenguva dza9 unofanira kumira makaita ndaza makataswa mabude zuva muchimba mutungamiri Gabrieli
baba kakona ndinyadzisa vomutungamiri ifauna mai vakapusa mutungamiri Gabrieli mako akona ti mutungamiri Gabrieli mutungamiri ye kwakatanga ndomazatopera zvakadaro. Gabrieli nzira yakatanga kufamba ndeyekudzina Mwari enda kunyika iyo. Kune musikana akanaka chaizvo asakaroorwa mwedzi wakapera asati aperwa kuperwa next week, asati aziva murume wake mukomana anzi Josefa. Utaure usapinde mubatauri pawindo racho rekusouthern side. Ndo zvinotaura non-tinented Bible. From the window, through the window, from the northern side. Unoti kuna Maria waropafadzwa mhandara Maria wasarudzwa nedenga zvanzi iwe uchava nemimba yemwana mukomana anonzi Jesu Kristu, zvichireva kuti Emmanuel, Amenuel, zvichireva kuti Mwari ana vanhu. Ndobva zvakare vaenda kumhondoro kure uko ndokutsvaga ndokusongona kune kamukomana kari very poor kapfupiso kanonzi Sidhi. Zvikanzi iwewe Sidhi, ndakutuma kuti uchizarira dare remba yaJohani. Iwe wakamira sachizarira Bhaibheri uri pana Johani wetatu. Saka isu mukoma wedu wekutanga first born ndiMarangi, mukoma wedu wechipiri second born ndiJohani Masowe. Isu tiri gotwe. Hapana patinoita vakuru kupfuura Johani Masowe, hapana patinoita vakuru kupfuura kwaMarangi. Isu hatitunge mudhara first born kuti ane vakadzi vakawanda. Isu hatitunge Johani Masowe kuti vari kuita pakasangana. Uye ivo havagone kutuka isu kuti you are too much English, you are too much modern.